Guys, my name is Beatrice Mdzingwa aka Biwejira. Guys, ndoda kutendai nerudo rwamunako. Vese vakanditsigira kubva ndichitanga, vese vakanditsigira nevese vachiri kunditsigira. Ndoda kukutendai ndichingoti guys mune rudo. Murambe makadaro. Page rangu YouTube channel zvangu zvandikwanisa kundipa mari yokuti ndikwanise kutengawo mota. Ndatengawo mota yangu yekutanga 2021 mozvati ndaingoita pamwe pacho ndingoti ndikutamba ndingotiwo ndikushaya zvokuita chichi but honai kwazvazvo ndisvitsa ndakwanisawo kutenga mota yangu 2021 uno uyu. Mota yangu nyohani regai ndimbokuratidzai ndikozoyandostarta ndomboti dru makatarisa ndichitenda guys. Thank you so much. Murambe muchinditsigira ndichingoti musaitira inini ndoga guys, itirai nevese. Pane vari kuedza kuitawo zvandoitawo, vari kuekta, vari kuimba, vari kuita sei. Chingoti guys rambai muchingoti support. Pasina imi hapana chinoita. Handitika dai manga musiri imi, dai manga musina kundisupport, ndingadai ndisina kumbosvika pandaita sei pandasvika panapa. Ndinoda ngokutendai guys. Ndichingoti mune rudo. Chichi hana mama mapedza kusuka mota here. Vada kubuda. Antikani ndikuuya ndakutopedzisa. Kwai mapedza here? Ndakutopedzisa. Hanzi mambona wig yangu yandakasiya mumota wadaipfeka wachibuda. Endaiona. Hanzi kurumbidzai ndanonoka. Ndaitaudzwa ndakutopedzisa izvi.